One SIS MELLY good. Unongedza pandicha. Isai pasi ndivaratidza vaya sokuona unikula. Asati yandiya. Network. Yapeta. Asati yandiya. Angaka ni vanhu. Uzula. Kutambiri yokuladi baby. Kanezo kusira apa yazo kuna chinyeso. Nyaso ririkita sasa. Ndo kusira pepo. Tacho kwanda kwakaita une mfungera. Une uzidara dzimbi. Mfungera. Upedzeri mimi. Ewa, shoma. Ewe. Kanda ndio pala. Ham kuti nzanga. Ambula, zikunaka. Kuna. Supi naka. Supa sanda. Guys, muye kutenga zapa. Papa. Pa opposite powerhouse. Pa opposite powerhouse. Pane mumo weda anobika sadza ipapo. One of us she cooks there. Ndokwatenda kunodya ikoko. It's too early. Ulasadza? Asizere kuma wani. Ilanchi. Tamuka kuseni guys chiuya kuno kutisina kula. Pa opposite powerhouse guys, pa opposite powerhouse, pa opposite. Pa gather nobuda nemabhazi paya. Achinda kuZimbabwe paya. Pane kashopu kadiki karibu kaziza so. Mutenge chikafu chake chakanaka singaiti. Chona kashikuti. Isi ndodori sei. Anasi shoma gutu. Ai watakawandisa. Ndondo anomwedzera. Ngomwedzera chimwe. Ngo chikafu chakawanda une. Ona indiro ya SIS MELLY. Chakawandisa. Akaona kusina gutu apa ningane mweya. Anzi powerhouse ipi yamujobhe. Powerhouse yamujobhe kumabhasi opposite. Pane msana nzibusa anobika ipa makakoti pa shop abusi pasadzadi pabe. Munocharidzwa. Mumwe wedu. Unzirona kasendo kana shiridi. Rona kwari kana chidika. Zaronaka. Nanda akudza kuti uyamule panapa. Panaka panapa. Apo sadzari tori kupisa ri takufunga apa fish yacho iri kunaka sei? Mutsi. Fish iri kunaka zvingaita. Anza wa mari 50 rand. 50 rand. 50 rand kuchipa chako. Ndime bila mliro wako chacho. Hakuna kuda kutsenga zvichirungu. Tsenga matsengera ako chacho. Ndikutola chaiko chacho mliro wangu. Tsenga mutsengera wako chacho. Da kutsenga zvichirungu sei? Aiwa, tsenga zvichirungu. Shama muromo uchatotsenga mutsengera wako chacho. 50 rand. 50 rand. Sadza, mwana zvulira nazwa kuti wadambura sadza kusiya chiti kutakubvambura nyama. Kubvambura nyama kutakuibvambura. Anzi green veggies SIS MELLY waimudaro. Asi green. Ka green kanona katsingaiti. Ka green kari paside pe fish. Anzi anoita maguru. Oh. Anoita one you fish. Ona iwana SIS MELLY, ona. Nasi ndiwa nezvakawanda, ona. Aiwa kana. Nasi ndati aiwa nasi asuda una zvakwadi. Zvakaenzana izvi. Asi ndimibini ntowirana pachikafu. Nani? Nanadi? Nakaro. Karo mudenga. Karai mose mnyatso tionerere muchidya. Mudyira fishi mumota muchadzikwa. Asi dzodzikwa padzi. Ka green veg kanofamba ka. Anitsenga mutsengero wako lima. Machonga? Mutsenga. Ishika. Nzipa. Mbona iwe. Mbona SIS MELLY milandi kuraridza muno. Pakosuta milipiri. Tumepuru kungotorera supu. Ano zati kusukisa mota ya 100 rand inongobhadha. Ai tumebhiji yao pane pangu. Yupe Ndotora kama plate maviri. Ndile nepako nekuti yangu wanja yesha yaziguta. Anzi nebadze ndongominya. Anti unozongosiya chimanero. Ando zvaunoita uri kubika. SIS MELLY chaso. Muone kweu. Side kwenyu. Pambota ndona iro. Aone yo. Watsingira vari kuita. Once I just left the neighbor. Ane munhu SIS MELLY atada kutipa 1000. Wepi?
Tena zeu pa 1000 kationa sisi. Pepe. Hanza kuisire 1000. Uyokarika kunduza. Ndatozoiona tabva pa. Mweya urombe ona mweya urombe one munhu. Uya atada kutitsira 1000 ka chibudikira. Kuti Irene machanjani. Chupi. Na vi machanjani. Irene machanjani. Indoda kuzongouya ndapedza ndiro. Alive ndokuradzai kuti finish. Kuri munondidzipisa nehove, hove dzoda kula ndiri serious. Anditi mundidzipise nehove please. Kuti hove ukaita mistake ukanomedza ngirikiri bhonzo wafa. Ukanomedza mubhonzo wafa. Kwatofa. Sisimela mugonu la hove. Hove inotsengwa nemabhonzo. Tsenga kayo mabhonzo etu. Tsengwa nemabhonzo. Tsengu. Kwaidi baby chebasi nobinondo chako kubasa. Ndokubasa kwake ikoko. Nditse ndizvilele kufa kwakauya. Kwanzi bought your face cream SIS MELLY manyama kayo. Tell them kuti face cream yangu manyama. UK iri kuchema pa yakapera ku UK vanhu vari kuchema pa ndashaya kuti ndiani angauya aende naizvo first ndisati ndauya kweni. Asi pana tume pani kutsengwa ikuta mbiri yekudla ire amana musada. Igai ndile kufa kwakauya. Uripi iwe Lucy tukubva kusaidhire kwenyu koko. Tatukusaidhire kumaraini kwenyu koko kuna iwe. Ndakatadza kufunga seko ndinda kufonera nayo Luisa. Ndinda kufonera. Ndodo shamwari yangu walai re shamwari yangu dodo. Kwanza DJ muganyani asi shamwari wakadopta mukadzi uyo. Vakandadopta ufunge. Mwana wangu wepa diaries saka kana ndikangofamba kazhinji anoti muri kuinda ipi ndikangondikuita Joburg konza hande kana kuti ndikangodhiwepi uri kuita hande ndikuenda kwakati anoti hande yanenge asina chekuita saka ndinotowana company anenifamba newe tichitaura nyaya ndinotaura nyaya yamurodi mwana wangu wepa diaries hanzi vanhu vane manuzu nawe chera fani naijera fani saka unototichisana nezhara tinotogutsa iwo maneuzi madikaya kwaya mama unomboona vanhu vakaisa kareba kusvika uko pano nekwamutokoko indolhaka inokufadza mbinga dzangu hanzi SIS MELLY sisi wangu anchenambodetsere me vanonzi ema mira ndigonova mhorosa. Did you meet? Vada kutiona? Ninga nemari yehove. Njani? Ameno dimaski yatoenda pamsoro. Kwashi? Restaurant iri pa powerhouse. Parengi mirai. Ndotadza iseko. Mani mukona parengi apa? Ani muri kuona parengi apa? Parengi pa basa. Basa. Ani mupona? Pa opposite pachona panokuda nemabhasi baba. Agani pamhorosa mbinga dzangu. Pa opposite papa panokuda nemabhasi ipapo. Mira ndikakutsvagira shumirezi, mira ndipotanga dzimhorosa. Mutina faith, all right. Kudzi mbinga yangu wadya here ndiri kudya fish. Mamukasei mbinga yangu. Dofore nyika mamukasei. Lilian liwayo mbinga dzangu. Ndida kuona iwo chidya. Avasitobuda kuona ini, vada kuona iwo chidya. Aiwa, ndodzipwa nefish. Chimboona SIS MELLY. Ndolha zviri fast batsika. Anda kudzipwa window. Kwena faith guys musati. Kwai mainda kusadza mega. Shumbure tiri toripo pasadza paya. Nhasi tatirega timboita zverasembly veJoburg timbokusiyai. Wapaona kama itino. Saka kana ukauya chete every kusvika kunoko unongoenda pachikona pa opposite apa ubva kuti ndiri mudiaries ndasadza.
One is Sadra, Kana is Rabba, what's in some days, who's with some Kunguru Sads. Who has got some Kunguru Sads? You got some dads into Quashara. That's Sads. What's got some. What do that say? I do and that could see what and I could room job. They want to there and that could see what into. Look at it. Yeah. Come on, I got a good text. Mbinga dzangu muripoere ndati maswera sembinga dzangu maswera se ndati ndishame muromo muchindiona ndidla zivisa yokwanzara uyatidye sha kwati maybe na SIS MELLY makasangana se yanja mbaraka mwana wesimbaraka takasangana muzviraona MELLY ndiko kutsvalela ndikura juice we shavira svika vakuda kura juice shavira uyati usinjira kutora supu kadza kwako unota unongo nofikisa mana ndilako ndikunyatsowa kuda ula zvuka zvako uvhura dhoo iro remota isafoni ukonobigwa foni pano varengi isafoni apo uvhure dhoo remota uibude use sadza rako pasiti wobvisa hembe unyatsodzoka uchinyatsodya umbvisa juice nokuti saka uri padhuze wadonitangona naye nakuziva tenda next time ndokudza undipe for damba yakupisa na kwai ndakuda kubvisa ndibhacho tayanzodla chisa ipapo chikurura hembe manje unyatsogara unyatsodla kutwa nasi kuzvobheki kune zikurudziya zvauya zvadhumebi zvasvika ndopisa mani icho wokoyo sadza nasi wokoyo aiwa sadza ropara kutomboiwa chaitaiwa wokoyo sadza kuona uchidla wakapfeka juzi chikuitika futi kumasuru kochii kudiko nepolisi ambulance kuona uchidla wakapfeka inhema hausi kudya sadza rinodya wakakumura juzi nekuti unochinyatsowa kuti kuchipisa wakanyarara anasika ndoyatidye sha sadza rakawandisera riperi papaindatozvigutira asi ndine mwoyo nenyama ndowandidaapo ndovatarizazve uda kutyisa mbiri iwori unodla iwe ndokubasa kwako ndikwemunodla muchinisunyasunya kwese mutadza kuchengetedza utano hunodziya ndasunyasunya kupi pamusoro sadza ndofunga kudila sei muchidlaiwe sadza ngaringoshunywa sesadza naye ungachengetedza sadza ndonoita mina asingagoni kulala ungachengetedza sadza chinhu chasingauli hangu pawe musoro musoro ndononaka manje handigoni kula musoro wokunaka musoro wounonaka musoro handiudi mbozama hai kana chiva kubva chisa kamera nikwauri hava kunanyatsokuona chisa kamera uchinyatsoita zvinhu zvako chaiko azidhani wamunaye maybe tidhumebi ndabvisa juzi ndanyatsorigaya ndaunyatsa uchiridya manje kuti timba sadza rinotimbiwa nadzava kuti handaritimba kuti kunyeberana masiti muchiti munodla kuleyo bebi nyatsofamba sadza shamwari vanhu vatoya kuzoona iwe uchidla ndakazoona ndimebi wasendi wako hati ndoyo content yako inonzi chi macbang food macbang macbang ndapedza kudai ndechida mbinga yangu hapana here mbinga iri padhuze yobva yati tudubwi katiwarire tike black lab hauchiona asi ndapamba nembinga isina mari yangu mbinga museka ndilisa ichandilisazve iwaiwashawoiti kutori kumana kwai ndandapamba nembinga isina mari ashaworo umana i nditazana kutekadza nemukaka SIS MELLY mukaka undagowa mwana heneni dzandarifamba iri SIS MELLY awadidla utoyafoikayo ndinochita zvedori
zvimwe ndingasiya asi black label ndise haiwa zvimwe ndingakabatwa fuyo iri kuti anga litonhora utomutengera chinda kumba famba chimwa afamba achidzudzira muchiona muchitaura nyaya yachinda kumba pakuchekwa here mbinga iri kudangoti tudubu kana iye yaiti iri mujobheki inoita ubaiti nhasi ndiripo kaisaka mari yenhu reblack label eka ndozvimwira hangu doro rangu ndoinda hanzi tiri kubva kumatacha Takudhla kwaitikei futi mwana ndikubuda matacha muna kuiona andakaiona santiya vakaenda here paya zuro vakaenda nezuro kwapaya asati taenda anadhumi hanzi mubva kunohodha asati taenda asati toenda nemi ndaona kuti ndingafe nezharama ungafenda ndingafenda mana rimwe side of town uko kwatatiri saka iko zvino takuda kuchinda zimwe tiri kune rimwe side uko takuda kuenda kune rimwe side tikuona plate foni yacho iri padenga plate yacho hanzi black label hanzi dore marombe ina hangu ndiri rombe ndotorida rakadaa pane rada kungoisa chikuru kudhakwa nefo mabhotoro zvavo chikuru kudhakwa indakaumwa chiya chinonzi kwai yagamasta kumba kana ndakachikonewai imba yenyirenda ndakadzidza naye esi imba yenyirenda uri sei asi brief ndipo ndakadzona ndovaudzwa ndobve gokwe kaini ona vaudzi kuti guys inonzi chiya yagamasta iyaye musi uya palive ndatichirega ndichimwe ndavhunza zviya ndoisa ndedhaluta nei zvikaimwa yakadaro ati iwe kunge mushonga wechikosoro kunge chiya ndakaikonewa ini kungodei apa panhingi apa dei inobva yapisa ndakaitadza ini ndikangoisiya iri muglass ndakatonokutura musingi ndakaitadza hanzi nameri ndada kuitawo best friend yenyu mufamba nenyu mutengera sadza mirinda ndiyani amen thank you ndomupei thank you ndisipelile madinda spelile uri mwana wangu wepanapa anytime you want to go with me where I'm going we just go ada kuenda nemudime linda spelile ari kutoti rasta rako dhime brown aka auoni kuti handina kuti kudii kana kuti kudii maybe hasi shamwari yangu mwana wangu wandofamba naye mwana wepadharis amana tazola sadza kusiya padiki ndola zviri smart awarila wena sadza ndarirova unobva tochengeta ndocharola manheru nenge risina kushisha SIS MELLY rinoushisha asi ndoda kutorisiyira mberi ndajaira kulanchisiya inojiya mberi ichipedzisa ndisika manjira uchanobiki mbinga dzangu muri pena ndofara kusiyana nekahove handingangosima handiopo hove mbiri dhumepi imwe yacho ndatopo hove mbiri wani imwe yacho ndatofinira izvo kuti watopedza hove mbiri dzisenewe dhumepi izvo kuri kulasiya gazi yaimwone mukodzokera naiwe brivi ndikutodarika nehwani yekutanga ndikutodarika nehwani yekutanga kuti iperewo watopedza yepiri hadhumebhikana ari gavende mbiri ari gavende mbiri namuli vakadzishama mwana imi kana zano mochibvisira pachigare aendo vanhu vakagwaonda hadhumebi tudarika nehwani watopedza yepitika handiti haidzivheri handite asi kutsenga nemimwe ndakudza kuti amugonula hove SIS MELLY hove inokanda uchimedza mugona kudika hove rino ona mimhiwa dzangu ishome imimibeni wandipona ini vi machanjani yese tikudya isu usa hanzi mimi ndozora mafuta aSIS MELLY vanokuudzai vachakugadzirirai hani mavava vachiti moita zvenyu hanzi nazuva I'm overprotective MELLY who is this yesu mfana wangu urisei hashe mwani mfana wangu ndamusuwa sha chimbodzoka chidzoka sha ungagarira kucanada ikoko kugara kushanda kugara kuti go ikoko ko isu kuno vachitidishu dzoka kumba imbodzoka kuti uone kudzokera hausi kumbosuwa kumba here naizuva
House kumboso takakufunga fani kwa itu kuti naye vedu we mana vakoma step children ndakwakati mai we step mother kani kati step mother no longer available. And who is this? Mwana wepadharis. Mwana wepadharis. Mwana wenyu wepadharis munomuziva. Anonzi Dumebi. Achikumbira mumbomisiro wema black label matatu. Yasana tombola mari mninongo wanotoidla kudhara unyari. Tango wabu muri Canada. Step mama tombola mari yake wakutotoanga kutoidla. Acha siyambodzidza achiri kunda chikoro mbori ngadzidza ayenze kwana basa kwaro tikozo takakuitsa konyora mari. Tozotaka kunyatsa kuti kuchuya kuseri tizuva mwana wamedza tsono kuno. Mbuya wamedza huni mari. Pakaipa. But this was serious. She was Amanda Dakusu. Amanda Tijimbo Yakumba Musana Tau. I'm going to mother deed. Bozo Campana. Hi. Kurova Kudaruna, Gori Kumiruko. How much black lab? Oh, Bingaya, we are 400 or 200 rands in Gabi Alu. How much black lab would do maybe? 125 rand. 400 kwana. 4 cheze. Kusukana kwa stand big. Mimi makoro wanenya SIS MELLY. Nenda kwana ndiko komesera mbinga zangu. Na mutengerea yenso kumana tishinda English driver hapo ataura tishinda. 200 ndio kwana. Excuse me, mbinga inenge andiwo zvino zitata ndigoni kudana ingabu alo. Zvakutodai mana SIS MELLY. Umva wangu kuseri kwa SIS MELLY. Ranzi 15 rand. Amaita diwa black label. Runoita 25 rand. Asi kuna jobeki 15 rand. Ndozorita ngirikini. Nekuti black label ndo mvura yangu ndatoramba kuna SIS MELLY vati kwai itenga drink ndikati ndimu drink isi mwana ini. Awaramba drink wena. Ndaramba ndikati ndimu drink ina isi mwana. Drink. Ndotora black label ndodzikisira. Ndomuti ndatenga drink rako nemvura yangu. Atoya nemvura ngati kwewe drink chikanza ndibata ndimwe drink ini. Ndabva ndatoka kuperekwa chaiko. So mbinga yangu mkuya here ne black label. Anzi budika ye muti utikone zvino. Nani? Maybe ndio pata nagira. Aiwa vanamba kuramba wani. SIS MELLY wada ndatenga. Vataura vakati ndewo uri mwana wangu kana. Vanamba kuramba ini. Saka chitenga. Kweta e-wallet ndimpe atenge black label. Asinga chimwa. Utayazotenga richonhorera tishinda pa. Kumi weni ngefambe kendo kwa. Ndinga kufanana na mdara wako. Ndiye anandiziva. Cynthia Garamwera. Ndiye anandiziva zveshuwa yeye. Pamwe rungoreva kushata. Aiwa. Pamwe kushata kuti vati vanhu vakashata kazhinji takafanana na baba. Saka rungoreva kuti wakashata wakafanana na baba wako. Rungoreva baba wako anovaziva here. Ndari kureva kushata. SIS MELLY. Anoziva. Aiwa ndimwe ndringi bodo. Munhu mukuru ndomwa black sure. Kumbinga yangu yabva yaenda here achadi kuonekera. Amana. Ngaiona kuti ghost mbinga yako. Ghost. Abva yaenda zvayo. Ghost mashamwari edu masivano. Abva yatiza. Manje. Akauya yake. Amuchisina hanzi timepitone food. Amuchisina. Apedza munone. Ndakuti kwamasa wasara. Tapedza. Pana chapedza kudhara ini ndingotatatika nefish yekutanga 1 year yatogundurisa plate. Zvangu. Nati mebibodi. Tapedza. Chamudadaona chizve. Ndodla zviri smart ke. Akunodla shame. Indofunga kupaza musoro kuti ndindala fish. SIS MELLY msaka umorasa sisi wangu Emi. Alright. Emi from Faye. Hanzi ndimebida kuvura restaurant. Zvingasapere njizvila. SIS MELLY ndimebida. Mwana na live every day mwana kizafani. Ndakutamba nje. Ndakusira cheusiku ndini. Fish isina kana mbobatiwa. Nemuriwo wacho wakawanda nesu. Ndakusa zvamamutsenga kusaduka. Chibvisa akagadzira ndakusira zifishira nabobatwa zvisinesa dzaracho narakangozara. Ndova kuti vamamoyo kwa. Ndoka kuti vamamoyo. Izvi amuchiona. Ndizvo zvamunoita kubetsera mwana wababa venyu. Ndinyatsodla mai mwana. Ukasasimba gore rino haboti.
aiwa sitozvilira umwe achingonyara kudla ndambonyara kudla ndatoguta munonyara ukasara nezvara ini mbinga dzangu mukafamba neni muzive kuti ndoda kudla kumusoro wati haudli waisirei kuda kunoudla vanhu asingaoni kumba aiwa ndini kuda kunodla mupaprivacy handingaurasika mari yatengwa musoro watengwa tindadla musoro wani musoro watengwa nembinga handingaurashi handiwati mbinga yakabhuruka ndachitira kufadza ukambinga kuda unorasha sadza rako andinoda tichisangasa neririri bati rangu ndanchidla nchijobora hero wenyu mamchijobora nalila zviri simati chirasa pazvizvo ndoda kutanga ndagadzisa mapepa acho onai fudhi yake yemanherwi onai fudhi yake yemanherwi mawandira yakaita fudhi yake yemanherwi po zvake zvatoringana zvake zvaringana chikandoisa zvangu mvura tola ndimwe mvura asi broku mbinga nai kundisindisa abroku mbinga iri broku nai kristela mudzo wako ipe sadza kasimeli ndisongo simeli muri kujobora sadza rinozopera kakudziyaka rofarira kudliwa uchinda nesaidi nesaidi kwanditi wagara kwachingondodla kumba here zvacho saidi nesaidi kudai kwani ndachingoti ndikudla ndogara imangogara ngungoziva kuti obvious kana chikazotara chikafu chacho ndiri changozusenga tishuti tipisa watoratora masupako anaona mbinga yangu yemableki imwe ripo yesitoko iti nembinga manje kana mozogara mbinga chete ndinadzo ini nembinga nembinga kana mozogara mbinga ndapedza kudla kwasara black label tazvijaizacho ndembinga uchaza kushanda uchiti ukaendepone ndati kwasara black label ndapedza kudla mazviwa chiputa anzi holy water 15 rand holy water mene holy water 15 rand isa mbovara mzviwa achikumbira kuona fesi yenyu sisime nevana vedu shomarigadzira gasidzira kana ukangwarazira kunisati chii inanoisa pazhe kuseruku bhutu ikatoka ritekura ikoko agadzira zvakanaka ndigeza mako wangu guys black label uyai tione tipeuka mvura sisime ndiye kumwa iwe chaita sikaingana kupa mvura ntora iyo udageza chitoi chama black label yako ini ndakachibita mvura yangu saka uda kundimwira mvura yangu thank you tendai ne50 stars thank you iwe watenga black label indichipiwa zvangu star ndatengerwa black label nani mene ukanga watiwaona mbinga wani mbinga yacho yabva yatisa handisi kuiona ini mbinga yacho yabva yainda ese rudo uise pasi chaipo andika tirigare zvakanaka uinde pachitakishopa pauti kwai ema kwai mhoro nafei unobhadhara mari sadza itindi apa zvapo pachitakishopa ndisoza zvepasadza ema hanzi mhoro nafei unoti kwai ema kwai ndabva pasisimeli apa ritomana simeli ema kwai mhoro nafei munini wako ina handichaburuki pane mbavha pano vhara gedhe do iroro vhara iro iwe ichimuniji thank you for another 50 stars thank you right handei kwatoda kuinda kumachira right saka team diaspora riri kuda mablankets chando chauya ndokutaridza mablankets machira muzati kune mablankets manyama anomoziya moona moisa maorder thank you Lillian thank you will you say nas then chi moisa maorder wamudza namudza akutofana kuseka asasapala ngati hazina fei here ngati rounds ndachikugadzira ichi utoendesa riko zvakanaka nazozembera semisa anofamba nemazimota so mazembera saka apa iwe wagona wabisa jaketi nichero ndikadzira zvakafanana because ndakapfeka mukati mundandala ndiendakuwa kuti ndakuyaende zvinenge zvakaipira kuguta unorasha ki amai vapinza mahewe kumusha wena asanenge achipisa ndozvinonetsa anaka mahewa emabhavana vakasa anaka zvoti dhi mahewa enhikikira mahewe euyu aya anaka but kwai mari kwepa wabvunza tiwe
Mbodla mahewu kumusha. Murasi mahewu ndopesadza. Mahewu ndo madai. Zvakuda break. Imari mahewu. Anzi mari mahewu. 15. Akachi. Uyai nawo. Kuti hozani. Uyai ni mahewu antonora. Kuti hozani nawo. Nazikurida. And one anze ningi nonzi baobabu. Nonziko ndiyo ere. Cascade man kwete mahewu cascade. Cascade mauyu ya. Cascade mauyu. Inotonore. Kwete mahewu cascade. Inotonore. Mere kumusha vangwaririra wendere kuchizu. Kumusha vabva vauya vakati vari kutengesera kuseni. Hova vakangwara. Vakangwara. Utonora. And 1500. Ini zvevana vatiri kuzvi. Okay. Bonai. Ndakuningira. Ndakudzikisira hangu nemvura. Chii chakadaro mbinga dzangu dziripo kudai ndichidzikisira nemvura. Oh. Asava kuti head north, then amana. turn left. Andei. Kwana undipa straw saka ndomwani. Kose wasina kuti pamatuku. Aiwa straw. Ana undipa straw mkazi. Asifisha dziro ngone. Isine mazino madiki. Inonaka wena iyi. Ina yewe inonaka. Mozoti inoita safe kuti. Inounza ma feelings. Bvapo. Aish. Yemahewu izi smell kasede mahewu. Inorapa futi. Inounza ma feelings, inounza appetite. Ngodzako dzechikuwe ku appetite varume. Esitoko takumhorosa wandikati mbinga yangu yema black label yauya sisimeli vakati zvako zvaita. Ndanga ndichida kumwa black label, imagine. Ndakumwa ningirikini. Baba vanga vafambi mani vanomira mberi apa. Zvakaoma kuwa stereki parengi pana. Ngona ndokuvhara. Ine mvura ndinoda ngoimwa ngoimwa kadiki. Nguva zhinji ndoda kutongozvimwira hangu black label rangu. Kutozvimwira black label. Ine rinonaka karinobvisa nyota. But why so? Black label ka1 singaiti. Apa msika zaipatira. Kune bhaza ndikwasi kudzokera kumasuro. Uyu munhu. Ndatenga sisimeli dindi mfishi inonwisa muromo. Bvapo? Hamizivi. Ndatenga machapisi. Hamizivi. Masiwa ndada kupai mari mota yasumuka. Head north, then turn left. Zidumbo wafuta. Ndagara ndine dumbo. Dumbo rake rovhara futa. Ndagara ndehombesa. Nobvara wedzera. Mana. Musadaro amana, musanidaro. Musanidaro ini. Mungadaro here umwenyu, musadaro wedwe. Hanzi phone one. Iripo? Haina data. Phone one iripo ndogara sina data zvakaoma zvefoni yacho nyuwani. Ndogara zvaisina zvai data. Iripo? Phone one. Turn left, then turn left. Kana ufamba nembinga kaunobva watatishandisei nekuti zvimbinga hazviperi. Iwe wakachengetedza pamangwana uchiziva wakangwaririra ukangoshandisi zvose. Mangwana iwe wosara uchifa nezhara wapedza data. Mbinga unongoshandisa zvimbinga. Taswera maswera sei Joyce Chara. Turn left. Kufatsitsi. Machira moatenga kupi sisimeli. Shamwari, dzidza kuti ukapinda motoisa bhandi. Ndikabata emergency bricks unobuda apa. Katika dhuma unobuda apa. Apo ndagutisa. Zvirasa kana usara murodhu. Apo ndagutisa kudai so imagine. Maguta kudai mai mwana chidumbu chonosara murodhu. Mana, regai ndimboisa bhandi. Semuna la zvinonaka kudai so. Uzive kuti zvinonaka unozvidlira kumochari kunotonhorera.
unokasesa bhandi amana ndigoziya nyika inonaka kudai nyika inotapira saka singadusa nyika chiziza kuti ukapinda nesabhandi every time fa kurangadza iwe isabhandeyo iwe isabhandeyo rakakosha bhande iroro kufunga amana ndinongosiya very important zvinotapira very important vaone yamuda ona maona ndikuda kudzwa nokuti asi ndangozoshuta hangu chinohwana hangu ndindi kuchiziva nemiwo mukuchiziva chinohwana chandashota asi ndaguta wakuti yuwi anenzara ari nani anzi maybe kusimba kudya na aindozvidyira unodla uyu ndiye munhu asina kana stress ndimepi ndiye munhu asina chikana chinozi stress makungurusiro anoita chikafu soka unoziva kuti uyu munhu haana kana stress haana kana stress mablankets sisimeli kwamusa hanzi kwamusa ukati kutoinda izvozvo kwamusa kutoinda kwamusa ikoko asi ndokude quality kwayo hanzi dumepi ndinoda dressing gauni rakaita serako please gauni ripi futi nderipi zveni handichazivi gauni ripi nderipi dressing gown nderipi ripi morning gown oro ipi amana vanatokomoda kuti munouya muri maghost hatizozivi kuti muri vakadzi here kandi muri varume imbinga yangu manje iyoyo zoda kuona sisimeli maona so mbinga dzangu maswera sei ndasina mbonyatso kumhorosa maswera sei mbinga dzangu ndakuuya nekamwe kanyaya kanotapira katinakidza iporisere iri mberi totimisa wena une zvivindi shamwari unomisa isusu ngaitivaratidze kutamiswa neti kuratidza une zvivindi tamisiwe hanzi magumbezi akati kwire mbichana kwamusa sanibonani tumelale kayi ngiyaphila njani siyaphila ngibhayela amabrickladi yoqala ngisawabona ngilomround ngibheka okunye ezangosazana ngibhayela ama-stop lamp ama-stop lamp awasebenzi uzongiqolela umfowethu awasebenzi hayi mfowethu uzongiqolela okay alright to uzongiqolela mfowethu zvinokushayela kuigira kupi tererai muhwe tiri pavane vemutemo tererai muhwe vemutemo ndopatiri tine chimbonyaya isi pese pese tinongonyaya tiri pano vemutemo nangu nai puti wami wow ngicela ngapha ngasebhutu aona zvimota vakati rakaisvaka mari zvisingaiti zvakaoma hallo baba right ngi right ngi right vari kumasiro ukaona vanhu vacho vakuda kutsvaga mari anzivhura kuda kutsvaga mari zvisina basa vakuda kutonyora chitiketi ipapapa zvakaoma vari kure haiwa vari kure ndasara ndega vaenda kuseri kwavaenda nasisimeli vakuda kutsvetera mari ikoko vari ikoko amana ndochicho kadaro ichocho kuti mbinga dzino indongofungawo zvembinga onai rasta rangu iri vaya vanga vachitaura zvatati tichitaura paya ndichikuudzai kuti iri
paya pandambokuudzai kuti inini kuuya pano ndichitaura zvechivanhu changu handifariri kutaura zvechivanhu changu. Ini chivanhu changu handichiitiri pafoni, handiiti zvechivanhu pafoni, handitobvumiri kuita zvechivanhu pafoni. Ani maona imali leyi kuti izofika ne50 rand angazi kuti izofika ne50 rand or izofika malini kuti siwafuna ukungibhalela 200 rand ayikho 200 rand bona kuti imali 30 rand one anotitorera ka 100 rand iso ndorinyora tiketi 250 apo zvinakana nebasa rose una ndimebita plan haiwa handinai hani mamtitirega titenga mabhanana ate bvudzi rangu ate akona bvudzi rangu chaiko iri akona bvudzi rangu iri bvunza vanga vandinawo kwaiti vakariona bvudzi original bvudzi rangu chairo iri randachitaura mazviwa akapaya bvudzi rangu ndosika ndakudza funa kuti ndihlale kahle funa ukuhlala kahle iwe zviri kukonana ikoko iwe zviri kukona hayi Watshele abalungisi ubaba bani yini ubaba wakhona wena ufuna ukube ubaba wami ufuna ukushada wena nishade wena ngiyadoda yeruvara gwedenga yainda yatosara yeruvara gwedenga tike inkomo zamambela hayi mina akathengiswa vato akathengiswa yeruvara gwedenga iya inenge iri 1 yemuhombe inotanga pahombe dzacho iya ndo yakasiya yeruvara gwedenga atimbogona kunyere ngati nyei vasiya yeruvara gwedenga vatotoregwa yeruvara gwedenga mina nyasa auna kaizimota akati takuto alright ungasabi imoto ayicho lutho ungasabi imoto sabi umuntu ungasabi imoto bye bye shakaoma wayara tosara guys yeruvara gwedenga shakaoma bwaizi bodo asikana yatosara wayara tosara kwaya kukwayeni kuti paka apa patina kuona zvima parking lights kumberi uku saka bhadhara waya nokuti mota iyi inodhura ndamuti ndokupa 30 rand kudoramba 30 rand amazivano aya bodo veduwe uri kundikangamusa kuti ndipombe vhiri apo seiwe ndakudza paipa ngati ndifunge titozoka chipomba unaita padasakaudzoka ndoifungaudzoka chidaiso chisingadzoki nekuno tinoona kuti tinopombera kumberi uko takumberi naimi wayara dosara mufunge awayaraini zvakaoma mazivano aya kana veduwe angodoro ndinyu kutoshinga nekuti ndikutobata license yangu kutoshinga nodotonyora mai mwana ende vanotanga vakubatirira palicense kwaona kuibata chito unotomupa ngokuti ukasamupa aibu akuzoseri license amana zvacho so taingoti kuzimbabwe koga zvakaoma mahwani kwese kwese inyaya yekuti aona northwest vaona zimota vakati pane mari zimota racho rovhundudza kwake chisvika kana ini kasvika zvangu pavanhu ndida kuvashamisira ndakangedza chitine apa here unofanira kunge kuri apa amwizi gps ndakaisa pati kwaida ndisandikuzivi ndoziva apa ini amweri kutaira gps aiwa toziva neipapa paini ukuku unoenda ndekuruku ngaitsvake kuchukunda papapa as left slight left uko yanga yondendisa yanga In 400 meters, turn right. inongoda kudzokera neni uko tongotevera tione bachakumisa ingamboiti 13 minutes kubva panapa zviti kadzoke kumvura ane kumaswitch kuda kune maswitch yakachena mvura asi South Africa uya kunyangara ona yapanga panogarawo vanhu ona kugara chini hanzi buda kuti ratidzewo zimota ndichakuratidzai ngatasvika kwamusa mina emurioni zvakukuratidzai kuti sirenyu imbingasi havazviratidziri zvako dzaini ndindoziva ndepavanazondo kuchinjanisa mazimotakuratidzai muchariona zimota chakuratidzai hanzi padhuze nekumabhasi hanzi padhuze nekumabhasi kwamisa kusaka kwandikundekupi uku kwairi kundikisa ndekupi uku
Mara Musa vana Kuti maybe mukenda piti kuenda kwa Musa. Ina ndikuzinda ngoyimusa. Nasi charashka. Hanzi kwa Musa GPS inotenderera. Hanzi tenderera nti? Nditozvona kuti kwaigundisa nditokuziva ari saka imi ngotera GPS. Ari gatingotera GPS yacho discovery good. Discovery sha. Kusiko yako ndindisa enda ndisepi. Ngotera GPS titenderera tichiveri. Ndiko yaidi kuti. Ndizosera uko. Hanzi padhuzisa. Pamusa. Pajungoyo apa ko yati ndi apa guys tapinda muya bakazana India. Tiri ma India. Kuma India kunoko. Marobot. Kuma India. Apa sikonika panika shop. Imi kune mamusa mangani ko guys. Kanzi Jupiter super shop ndobati. How many musas are there guys? Wafunze. Hanzi kune mamusa mangani. Satendera pamuri kuti ndisa kune musa. Hanzi how many musa? Mangani. Kune mamusa mangani guys. See where you are. Meno kwatiri uko. Taridza kumberi kuona ugona kupika kuti siri baba. Makona. Kune munhu wemoto yada kupengera. Ada kupinda siya. Sikama makona iri kwatiri. Tiripi? Hanzi kune 2, vamwe vari kuti kune 1, vamwe vari kuti kune 2. Saka tiripi? Saka tiri kuti makona ere. Makona ere kwatiri kwacho. Tiripi ko guys flyover ichi. Pachiflyover takwira. Tukuita kunge tukwinda ku uyu guys ku Sofia town. Apa yifamba sasa. Ameno pane bakanzi kwanzi. Ona patukinde. Haya patukula shikapo. Straight away. This is Rush King. Hanzi kwa Musa takwenda ku New Town. Kutange muri Fordsburg. Neno kwatiri. Neno kwatiri. In 300 meters. Neno ndikura kufana ne video kwa. Ngatingo indi. Chiteze chitoni. Aiwa Maraska. Tarasika. Amusi kuda Musa iri kuduza neku Azizi ere. Yiku Azizi ndeipi futi yoyo. One iri mtown mwiri next to Dragon City. Yiku Dragon City aisiyo. Hazu ndio ya Mungu da Dragon City. Turn left. Mina chiteze chwe. Ani Maraska Dragon City ere. Tapa ne Tapa garage the BP garage. Mina tingoteza to maybe. Let's follow this thing. Kuza pakatoipa. Mapaona. Ndo patiri as Maraska. Tarasika. Good Maraska. In 400 meters, turn right. Tungoramba tichingokwira tichienda meno kwatiri kuinda ikoko. That's very close to Dragon City. Turn right. It's 9 minutes tiri kuno. Anza simoshika Marasika dume. Asiti ashika nai. Anza Marasika sisime. Mira itoni. Kantara sika kuti tichi atigonosvika ere. Anza askipa garage. Tatopa darika? Garage tasiya. Tatodarika pa garage. Kukuda kuzosvita vazivi Jozi kai. Tozvitonge tisi vagari vemunomu. Tidarika tichienda. Takaenda. Turn right. Kuyoti ndisepi shuku. Anzi Musa ihomberi kuduze neku Azizi. Regaiti inde kukwacho atogona kuti kuindepi. Amino kwati kutoinda kuti kuindepi chokwa. Next neku Dragon City but kunozara. Regaiti inde. Tichakuziva ndi papa. Tapa Caltex paduze nepa Caltex Mboza muya pa Caltex apa. Onai kwatiri muya sopa ona. Amino kwatiri. Onai. Neno kwatemera tifunze papa. Ira tifunze pa garage kudoza muya papa. Kudoza taifu. Papa ona. Pane muya ipo. Zvacho. Kama darika iri ku Mayfair. Mayfair kupi kwatoziva zvedi sitongo zvako inda isu. Tuna pressure isu iri po pressure. Hanzi sadara masho. Kudaro. Samona kuti sani pressure lapana. Ayisebenze ngakusebenza lengaleni. Ole. Osicela ukubuza imusa ikuphi? Musa blanket. Yena bathi ndo 4. Simele sibuyele emuva. Said. Manje leyi wayithi siyele. Ithini? GPS. Ithi siyele. Musa blanket. Athi ngibo. Cela ukuyibona. Lolubhekile la ekisa khona lemu phambili. Awu Bettina Sisulu Road. Mina ngisawazi mina brother. Athi ngibona la ekisa khona le phambili awuyehlisi. Ebona ukuthi uyajika le.
Haijiki. Straight this here. Haijiki. Iya so. Again, pack a vein. This straight this here. Oh, it's what? It's in bole man. It's in your paga la pan. Yeah. No pressure. I'm being a phone. Shut up. The wings. Shut up. It's the remote. Guys, Tuesday, what's it? Tiripi. Babe, what? In bed, Maybe when I'll funang, I only must have blanket. Eee, vele. It's time. Blanket in there. start. Where, what? Timbo. Now, Musa blanket. Let's see. And Ziripa does a big. Nichi. Guys, Tuesday, we'll shop at no Kona Kusa or Tiripa juice and Musa blankets. And she said number 2 phone. Don't phone Nikushan this one. 062 triangle. 062 086 3216. Yule. Hey, bon. You let me know. Ipi. 5 minutes. Manjele ipi come kapile. Chuta malo kuzana. Chuta ama branch. Angas. Hey. It is 7 say yakole. Because maning. Because it's 5 minutes. Le wa maning ne. Hey, kone Hey ya. But you would say I call. But Ah, you 7 say le 5 minutes le. Adoras Kavana. I pressure la pana 250. Chupon man. It's 250, 2.5. Tatatorashka guys. 8 minutes that sino budila kachana fela le. Siwezi zopumela kachana le. Unless I'm should dragon seat. But right now it's a few fresh. Chatora nini. Mandiselina. Wona kuti tanga torashika ne GPS yoyi. Tatozopiwa ya no abaya yake. Yatoita 5 minutes. He said yanga kuti torashe 80 minutes. I'll bet she's so You feeling dragon. What is that? Garem jobege. What are you want? My price da kuna shikara shika down the menu. Utakura shikara shika kuno. Anzimukuita naro zvino UK mchano ku drivers. Pani pa unofanira kuti naro nachini. Chiona kuti dete rabatishindira inosvikepi. Ichisiya kumashure. Taino svikepi. Unofanira kuti naro nacho. Saka bimba ndofunga yanga chida kuti ndisa town. Because mamine sindarambira nazvo pamusando paziva but kazhinji kacho ndosvika neUber kana tine boys dzangu dzemujobheki dzinenge dzine mota ndikangosvika kazhinji ndichida kuenda kwamusa ndongopaka ndoti vakomana handi kwamusa tohodha mablankets vane zvivheni zvavo ndoenda navo nezvivheni zvino nhasi ndatega ndinde ndoga zvondorashika kudai sipwani pandotoziya asi kuti ndotorashika akudire akuisi moya moya aripi ari pasi pavhiri ya ungati hilo nje kuphela siyabonga bhuti wami ushadile Mina I am shut lona mina ngiyafuna ufuna indoda lo ufuna ukuthi unilobole mahala njenga ngizokulobola. Nike inamba ungafuna unikeza inamba Ngoba ngifakele. awufaka la mina ngifake yami inamba Angishadile serious. awuchadana fakana uzomshana ngimzimbabwe uyanibona serious ni strong musa serious Angikwazi ukuthi alright angiziyo ukathe uzofonela lanti ushade wena umshadile umuntu lo vela umshadi men motor sana ndisisabi uthetha zweni majokisi nawo titamba nawo kutamba edu nawo edu majokisi nawo ndichinda zve ndichitoenda takaenda tichitojoka nawo hanzi next time tangirai In 150 meters. jeni yenyu panyutown amurasike afana kusingazi tubebiwa taka
ndamudza kuti ndiri ubhishu manyama uyadhura manyama lazangu ustrong istrong andoyaona unyata ndikudla ndofarira kudla ndiri strong zvisingaiti ishi ndozvandachimudza asi tibebika kune zvanonzi masamashon grave mufana wangu amufambiwe windo rakadaro kunoitwa ndimarivhura sisimeli windo kune anoitwa masamashon gravemukuda zvinokuti chinoya chichibvuta chichirova speed mboza springbok kuenda uchiwana panozobuda kuda kudzingira chainda charova pasi chatopinza makwenzi mumahlahla tapa 4 minutes hatatiki tarasvika mudhuze asi saka tachingoinda tatatotoenda ndokwanga kusiko ivaine shimu uri right loveness angel machipisa. How are you? Tukuinda kwa Musa kunotenga machira kuona mablanket. Kunokotenga hodeswa grocery simeli kure kuno vanohodha vanhu maindia usati kupanana kusa redio remutambo riya remastokfela inozi white rice mabasmati rice atotomatenga kuno kundo kune maindia anzi kana makudzoka muda kutiona toda kuona indi meuta anzi uripi dai meuta kwatabe kwachona tila kwatiri kwachona manje tobuda kuno kuti akungobuda takananga takaenda tiadzokere nesuri anzi uripi anzi uripi asi ukataura kuti kakavabata hanzi kakatenga foni kamukomana kaya kaka Leonard hanzi akatenga foni akavabata kwasara kuti achienda kupi kwasara kumusha nehembe dzarongoti ndokumbirawo hembe dzokunosvika ndakapfeka kumushanda hembe foni akatenga akavabata emaona ataura nacho nezuro chai hanzi yesi tumebuildmate yachira shamiswa bino shamiswa notukwa palive usazoti kudii tukwa wega hanzi kana wotukwa musahoti kudii tamba ina dhumebewa majairawo nekuti hii munozozviparira zvino tave kwaosbro guys tave kuosbro mbinga dzangu osbro guys kuosbro unotengesa maplastiki kuya mbinga dzangu mukusviwa osbro ndakuinda kumachira tapadhuze naika tapadhuze tapa osbro hanzi paosbro hanzi apadhuze hanzi apadhuze hanzi kunotengeswa maplastiki indiri utsi zvangu ndingotevera ndikuziva ndiri utsi hangu ndingotevera nda kuti ndionese mbinga dzangu dziya dzida kunditengera business dzione kuti dzikanditumira mari ndinochiuya kuno kutora machira kunoku mbinga dzangu ndatova kwemachira hazvingoite here riringonzi ndotobva ndakasenga machira angu zvangu ikoko mbinga dzangu mukuzviwa here ndotobva ndatosenga mazira ndizvo here guys taurei mucomment section ndizvo here tave kutuze nekuuzhu tave paosbro hanzi mapedo kusvika ndizvo hanzi ndiri muhatisi hanzi wazviwa here manje kuhatisi hatisi kuenda nekusha ndokwatauya nekumakuseni but iko zvinhu zvatichadzokeri nekuti akurova nepakata hanzi ndikoko chaiko kwamuri In 200 meters. Indati nditoona chaizvo because mbinga dzangu dzichatozoita ndindihodha machira ndinohodha dutu manje ndenchiuya kuZimbabwe 3 days ndechidhilivhara naye kuZimbabwe vacho ndichitoita kukwira bhazi ndichiuya kana amaza ndofamba nendege ndakangamwa sorry ndechitumira pabhazi hanzi maza ndofamba nendege ndakangamwa maza ndofamba nandituki vanhu ini handizvigoni zvekutuka ini hanzi vari kuti shamwari yauyu unotuka here handigoni kutuka vanhu handizvigoni ini handigoni zvekutuka musati makambondiona ndakatsamwa handitotenderi kundituke vanhu mazviwo handizvigoni zvekutuka vanhu ndogona kugara ndichingofara saizvozvizvo wai ndichigara ndichifara ndozvandingori zvekugara ndichifara so kana ndikatsamwira munhu wepadhuze chaipanoita munyama zviri pandiri hazvindibvumidzi kutsama kufarira kugara ndichingofara nguva yose
Antuki vanhu. Ane nyaya nekutuka vanhu. Mazvinzwa. Ndogara ndichingoseka. Hanaona. Mazuva ndofamba nendege kom. Regai ndigare ndaudza mbinga dzangu ndiri kuenda kuMozambique. Ndanditaurire pasi. Mbinga. Kupinda kuMozambique. Kune makuwa. Saka mbotaurira pasi. Ndandiri kuenda nemi. Ndogara ndaudza mbinga dzangu. Ndogara ndaudza mbinga dzangu. Kuenda mboni ndiri kuenda nemi here ndandiri kuita makuwa. Ndiri kuenda kuMozambique. Hanzi timboona dhumebi marepi. Tiri pagarage pane Nando's so paBP garage pane yanzi Africa Cation Care amene pamarobots baba mapaona patiri baba patiri mapaona ndizvo here apa kuziva kuti 1 minute munozvi ndizvo here mapaona mapaona akapatira ndizvo hanzi masvika manje mari yentitu hanzi inga makataura mega kuti muri kuenda kuMozambique saka dhumebha aita se haisati anonswa saka ndikudai vanhu vepano ndozokufarirai zvisingaiti vanhu vepano ndozokufarirai kwaini ndapfuura pamberi penyu nebhaiki pamberi penyu tinombokuona isu nebhaiki 500 meters apo hanzi makatotaura nepamuri kunogara SIS-MELLY yaidhumebi munadriva seiwe bedziwe naimi vedu wezvenyu imivo nditi kwaitaita mapu indachitoudzawo hangu mbinga dzangu ndoda kufambawo ndiri muchikepe ndichiinda nevamwe pasina mabhurangeti akona kutenaipa kwemamafara wandisime ndandanazviti ndipozvi hanzi hamusikure masvika timbora papi yaarabdiwe tatorashika musa blankets manzi masvika tatorashika ndivandikutolewa tatorashika takuweina gaisa rashika Gladys Tendai, how are you, baby? Also direct the public. Ona ikwata kwenda. Tarasika guys. Chakasiri kuchaina mo. Tapa chaina mo. Guys tarasika. Mukoona ona ipata. Tarasika guys. Mapaona. Apa sabera? China Square. China Square ndiyo hiyo. Hata urashika. Tarasika isizimetudze kwe. Tunofunza paya paya ichitita ngiri. Tarasika guys. Tulani Badza, how are you? Nei guys, tiri kuenda kupiko guys. Atarashika manje. Tukungora sikati chiinda. Atarashika. Sabona buti. Musa ema blankets ikupi. Imusa ema blankets. Musa. Achimwene havayasi. Budzai vamwe havane varoziva. Tarashika here. Unopinda ipapa tipfekere tichikone ipapa ndipo ndatokona ipapa. Guys tarashika hakunonzi kurashika papi panetwa ye madidi mapidi. Hanzi mukunakidzwa SIS-MELLY munenge matora asikari funzai ichi zvino. Rasika ndarasika. SIS-MELLY funzai havane vavangwarira. Kumbura kupinda kana naiwe naye simuniwe. Tipindire go tipinde. hanzi matodarika iri kumashure mapfuuri kupiko guys papi totikudiko ndikona ini tikuenda kwamusa kumablankets sabona nditele kumuza ivati imusa blankets ikupi imusa blankets musa
Where exactly? And then I'm going to go back. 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 Guys, guys. Oh, when I got a person not to go big. China more, China more, guys. You said China more. Phone the number. It's what to the trip. You're phone to you. Sleepy with a Karashika. Taka you're phone you. It's a teacher. What is it? You come back when I Fona iko kwete WhatsApp kana mida fona ndakuza yi. Shutu nangepi bata kungoita. Tiri kunangepi. Sita kungoita. Tiri kuitepi. Lolo. Pepe patata shika ndiye papa basimeli. Pinda ne papa basimeli. Papi. Tichitepi. Papa kanzi papa ngapaita ni. Papa ite. Ndakaratidza ku road ndati muone. Pani pakanzi Palm Continental Hotel guys. Munoti ndipo here ende zvatotikuona ino. Handa to connect zvatotikuona guys. Ndozinde pa garage paya. Ozvoni. Sorry brother. Pa garage paya patatanga. Tinde kunobvunza mu garage. It's better that way. Stoti kunda nemota yo ine bus ndo tinde kunobvunza pa garage because pakati ayi. Ndine zvinomira mushi. Chungukwera chingumbeya. Ngoraundi padhuze. Papi. Shika chwe Why you are not even far? Kana pane chimpengo. Sabona As kuti. keep straight. Zesera food GPS. Njani? Kele kubuza imusa blankets ikupi. Ila. Maujamba uyabona mofika Emakuro. ya jump macro ne. Straight. Sifuna ukhankele. Uyabona keep traffic straight. Uyayibona traffic straight. Sikalile. Bona maphuma la uzalanda. Ubuya ngale moto ezizala robot. And then lapha ukuthola right. Uma pass we bridge. Awufuna ukubona McDonald's ne. right. Ingayi nayo lokho. Impilo kuMcDonald's. Kune robot la eMcDonald's. Wena uqala ukhawunta kulo 1 2 3 noma le4 uzobona kuneboard ungene right. Ukathi singabhala ukuthi akuna indawo le uyazi GT isebenza GPS. Dala isilahla le. Dala inlali. Dala isilahla. Ukuthi angazi manje kunengathi garage lemoto lapho ngathi igama salasi le garage. Ndathi igama layo ngiyalikhohlwa ukuthi yini. Mina noma ningabheka la niyobona la ngathi kukhandwa imoto khona garage lemoto kuse right. Kana bithi. Ipe ngathi penal beater. Nibheke right you. Indawo istrata usazi. Istrata ngisazi ukuthi because lapha kune one main road main reef and then kuna Longdale. Mina maqeda ukudlula lapha na le khalpilo kunje garage le lapha filling station. Kune filling station lapha phezulu. Mina ngizobona robot le noma le spoda. Kune sign lapho phezulu ebhalile ukuthi Musa Blanket. Right, so sizobonisa yini. Yeah. Siyabonga buthi babayi. Kunini sijika jampilo kunja iMcDonald's. Uqala ubheke right yini. Right, siyabonga. I told you to use Tiger Wheels, Foxback. It's right next to it. I use Tiger Wheels, Foxback. Tishan say Tiger Wheels. It produces the and it's right next to it. And the robot let it 3 we are to let it 3 from Bamon. Actually, she Tiger Wheels. Actually, she Tiger Wheel.
Tiger Wheel. Foxback. Tiger Wheel. Tiger Wheel. What's Dzakawanda Cup? It's Foxback. Foxback. Foksbug. Aipo. Anza aipo Foxback yawataura. Umwe ari kuti Fordisbag. Umwe ari kuti nyora iyi Fordisbag. Tikatopiwa tickets. Muna traffic hivi. Tipapinda hapa kuti kuviri vanhu. Fordisbag. Tuone zvakanyogoita. Ford. Foxback iripakuda Fordisbag. FOR. Tiger Wheel. FORDSBURG. SBURG. Foxback. 8 minutes. We have to tell us what to do. Head south. Do I tell you science at 8 minutes? Turn right. Angela Shamoto Pagarachi Murosika Westin is whatever. You can always say 5 minutes. And they on the road straight. Paichema kusiya zvemunhu wewamaudzogaraji makuita zvepalai. Hanzi itai kuti kudragon. Hanzi mukati dragon sita mumborasiki. That's Josie, guys. I know who going. Hanzi dragon sita mumborasiki. Dzimaro wanenge chadzimira hanzi mboturai befu. Hanzi please teererai zvepagaraji zvemaudzu kwete zvenyu zvamunokuitai. Hanzi zvepagaraji muchaona magd kuleft kwenyu then makutosvika. Hanzi zvagone kwamabva. Chimira machitwa kupinda kauyamira mberi kwenyu. Hanzi ndipembambaira iyi. Zvekutiraira road. Maona zvembambaira ndada kutozotetena hangu ndiri pano. Yada kutozodzosa ngirikini mweya. Hanzi mukapfuura mako munenge makusvika SIS MELLY. Mukapfuura makro. Makro ishi. Maiona ishi. Saka toramba tiri straight. Tomaintaina chi. We maintain the straight road. Na yo makro yo itadarika. Iyo zviwi paripinda tapinda pasi bridge. Pataudzwa ne uya akati robot richopinda pasi bridge. Saka atirambe takatsika. Tarambe takatsika ipa papa. Chasvika chete. Kwa madzunga anoita pichi rimvura ndozvamaita. Anoandila pichi. Muri kurasika nzvimbo yamunoziva musazochinjure mablanketi like last year. Kurasika nzvimbo ndogara nyatsoparasika chete. Two robot after Marco straight, Marco left side. Quite two robots after Marco. So to jump into jump straight then robot reach 3 more 10 right. Second robot after it's on your right. Ndatikuratidzai muone kwatiri kuenda. Ava ndeve kumusha chero ndavhunza antaura shoko. Ndiri mugwamaya. Bapfekero. Vanomboonekwa mapfekero.
Chando guys. Kuti ndidhume bhu. Kuita iri. Muza kuti mwana umwana ngooneka kuti ndidhume bhu. Apfeke rake ndadhume bhu. Maona. Takuenda paMagdi. Ini Magdi. Iyo Magdi mberi. Saka sitona pachida straight. Anti ndizo. Pasaka isoramba tichienda mberi. Hanzi mutarise mablanket munochinjirwa. Chichigona. Musikwa mutarise mablanket kana mahodha munochinjirwa. Vanhu vanochinjira. Aiwa, wasati tikushushwa. Uzede explode again. Straight. Binga yangu tasvika kumablanket. Binga. Saka ndifinde usha. Ziripo here mbinga yangu. Tasvika kumablanket. Kodofo renyika ari kupona iveduwe. Nyama dzona dzichionekera iya. Uziwa uchitedza saini yekuseru. Nemo zvino yakunyatsoonekera. Achikuratidza iyo isisi meni. Aiwa ndikuseru kuona zvinoita. Welcome to Dragon City apo mberi apo. Wapona? Ndisiri kutsvaga pakaimusa. Siyana neDragon City tsvaga pakaimusa. MWOSA. Ndopatinodaira. Tangu wakaona kuti padhuze ndipaDragon. Inoita samabhodhi akaimusa. Dengo. Apa pane mablanket apasi pamusa. Hai. Chop. Saka tinotanga guys toenda straight here kwatotena. Azoramba tiri straight here. Kwatotena tasvika papa marobots epaDragon City. Apa tiri apa kwaitodi. Totena. Hanzi after McDonald's mosvika paDragon you go straight Musa on your right side. Toenda straight. Saka tiri right. Hanzi apo masvika. Unaona mojingoticha ndwari masvika vasvika tisingasviki. Asi madiaries. Tibudo kudai imi. Ai, tibudo kudai roni. Ai. Zvokaoma. Ndobvoseka kunga mwaku. All the problems disappear. Antsaka kurait page. Sisimene ari ngona gwana nyaya avatarisi kurait. Ndikutasa kurait. Ai. Disappear. Tapa download. Oh, Footsbag akachitaura. Uyagona neanza kapanga chireva. Pamataya. Pamataya. Inonzi auto 1. Pamataya. Panonzi pa auto 1. Panga chireva. Hanzi bvunzai papa. Tatobiwa. Tatosvika. Tichada kuvhunzira. Tatosvika. Imatikasvika. Asodvile tuzozvitozvo. Ati ndai straight. Zvavatiiraira asati arasvika. Tiri kungoindi. Straight. Straight tichojamba roboti. Tobva tosvika pamusi. In 200 meters, turn right. Wotaiga wewe. Wotaiga ude. Iyo. Weona? Apo taiga wewe stai kumberi. Nai. Totena right. Ndizvo. Totena right pana taiga. Hanzi iri ku right. Destination will be on the right. Ndikuchitseneka. Nema. Toita straight. Mango. Anda kuenda straight. Oh, guys. In 200 meters, turn left. Hanzi after my robots. Papa, ndiwona tatadarika here. Take right. Mashika. Tasvika. Hanzi after. Iyo. Yes. Takaenda tasvika. Ndipfuza tatinapo unondienda tatasvika itena yapo. Yange kuti tena hapo. Tikati yakakanda. Andisitataisa uye destination we Tiger we smell. Yatataisa kando yataratidza kuti tene ipapo. Saka iyo Hanzi waine vanhu apo no mirai. Patimire. Waona kapanda varatidza kuti tasvika svika apo no mirai masvika. Ndotwa kutena hapo. Ndafara fani pandapaona. Kwaita zvoseka zvichibvunzana kuti asvika zvikanzi asati vachatudza. Ndiri kuseka. Gedhe racho riri kupi? Apa. Hayi kuenda kuzecheka here kutudza. Ani mamona munhu wacho kwaina uno uko. Kupi kweiwa moti pindere uko. Pinde mupako. Kuti paki ipapo. Kune mota inomazo.
Tasvika guys, tasvika. Tozoita life takuda kuda step. Aiwa chikwa sida kupira machira. Amungada kupira machira. Machitenga. Muda kupira machira tenga. Oh. Aida kuona kazvirimo mwari kunze. Kusika take juice rangu. Take juice. Can you pay something for say take please? Nani? Na Sami. Oh, shekuti takaenda tasvika. Hey, kushungurudzo ino isingatakwera ndingombe. Inga dzangu mapaona here tasvika. Tasvika finally. Hai, ngatiita mutafoni. Thank you. Eh, toda kuona kuti mune iwo mushopping. Ndoda kuonawo, iwo ndakwasire. Kana bhatiri riripo chete na. Chati, dumbura kora futi sai rabuta. Good day, how are you? Indi ndopesera kubuda mota. Nekugutisa ndakuita manje nge magogo nekugutisa. Indagara ndiri magogo zvangu. Avara ka? Yeah. Let's go, madam. Hello. Hello. I'm fine. Hi. Ayo, wanda kumberi. Ora mira ndikuratidze vari kumberi. Vaonere. Ane mistake. Ane mutaka ka. Amutaka ona boots. Ona boots. Vanostinyeyawo tiri kumberi kwavo. Nhasi ndiwo vandiri kunyeya. Anzi maybe nditorirewo matawero unditumire. Oda matauro. Maepsi manyama anozindinyeya. Nhasi ndivo vandiri kunyeya. Ona. Igaro remutendere. Oh, usikani ndiyo kuZimbabwe mudheri weda kuZimbabwe atoya kuzogoza mablack. And andinonga wena kuti nonga ku South Africa. Hey. Asangana nemudhayarisi wako. Osaka wakanenge vakabhuka munomu. Okay, usitenga mangwana kozoi. Anofamba here kuZimbabwe. Ndinga dzangu kachiisai kamari nditenge machira. Machira ndinga dzangu. Vanosindinyeya ndiri kumberi kwavo. Maona maipisi manyama. Garo remutendere wajesu. Achenesa. Yes, towel, please. I'm in Botswana. And my husband is doing my Pandora. My blankets, my Pandoras. And one. Oh, SIS MELLY. Muri poera. Kotinenge singazviti munotaura kashoma. No, ayo totaura magambo jese. Oh. Wanatete direct Yes. line. Laundry. Oh. No, I kasika 15 minutes. Where to run? Welcome to Josie. His wife. Yanga iri kudenga. Muri kuona kudenga kuno. Ndoko yanga iri. Patosara wandani basi. Saka vanhu vari kuita mara. Yes. Asi muri tanga kusvika pane. Aiwa kana tinombokusvika dasi aiwa tisingosvika kazhinji kachona tisingopinda isu. Customers kai ngavauya. I hope muri kubhodha kwasvikanaka. I hope muri kubhodha kwasvikanaka. Andetoibata muri kuona ne. Ndinobata line. Regandia kurain, guys. Inda kuna kurain. Ndakazana. Ndopindira ipapa mira imoni. Ndikwanza ngopinda mina ngise pambili paloma. Ngise pambili lapha ngibuye ekuseni. Yayimoni zvandichaita. Oh. Ndopindira ndapindira ndatoenda na. Ndapindira. Ndagara pabenchi. Regamuno.
ndinyasikadzawana ndiri kunofunga kuya kuzodananirana pamberi pedu mainhasi kwachigari mainhasi mairasha kuya kuzodananirana pamberi pedu nhasi mairasha muonekwa nemadhari imi andoshaiva bedroom aka mainhasi muri pamadhari yadananai chaizvo nhasi ndindakavabata dananai chaizvo nhasi ndichionekwa nemadhari no, oh yeah na kinali kwana watotena ri vona ri kwatswana ri dyile va botle kafu huh? They're going to get them. We turned right already. Prestige. Yeah. Maria, takaenda ubva wangona murume wako che zvizogara kumashure pana mbuya ndokukodzeravo ndiri pano zvakaoma hai kudana kwakadai ndimarwe chete ndingadana nemurume wako pavanhu kudai sati zviiti masimbasi Euta, azviti it can't. Imagine guys tagara panapa 15 more minutes but rinenge richingotsengwa tendai akatodaro nditopfenyi ndobva ndatosekerana kuti ndandakuona kuti ndiwe naitokwanzira kuti ndimhorose ndogona kutsvaga ukaunta azvikaoma pane pakatoipa melody kunoku kune quality ekunoku equality hafanani nekudragon city kunoku kune quality quality yacho equality chaiyo yakanaka anodhura but quality yacho yakanaka the quality is different it's okay imbodzimai toda kuona mukati ndodzima rakufamba rai mirai tione ndichingofamba ndichingotera ndiri kunoku ndingotera ndiri kunoku nokuti munhu wangu akabata laini taka laini iri kufamba mbichana handi nechita kuti muone mabhisho here pane laini rekutopinda rekutoti tori kumusoro zvokutodaro zvototi unotoona kuti panotori nenyaya cheko chako riri kumusoro zvokutodaro laini racho muchita muchiona mabhisho pane mai varoda kunikwarisa kudani pasi saka ndikuti ati muchiona mabhisho kai musadzimenyi majenezvo mutaradzo ndoto zvandazama kuti ati ndikunadzeye magumbe zvandapinda mukati ka but manje ndingazivi kuti laini iri ndationa kuti bhati racho riri pakaita sei 46% guys 46% 46% guys inozobuda here 46% muchiona mabhisho 46% 46 inozoita here asikana mozopinda 5 mukati hello ganimbozama kushinjira kuribata tione foni yacho asi nhasi taswera nemi kapalife nhasi ndokunonzi kuswera nemi palife kusorotamba nemi palife mumabhisho achishunya namhino achiklina namhino vari kuklina namhino dzavo mukati
vachisukana maimofu seyamo munhu wenyu asvika kuno sei vachikisana vachibudisa magara avo pashe vachidaro vachiita zvavanenge vachiita chimereji chavo chenhema izvi vachiita chimereji chavo chenhema vachidanana paruzhinji mukadzi wachona ajust hope anogona kungobudikira mucomment section abudikire mucomment section mukadzi wachona aone murume wake achiita zvari kuita kupaita chibhisho chenhema panapa achitoita chimereji chavo chenhema guys zvinhu zvacho zvakatonga saka itiregai ndimbodzima life kana tasvira padhuze kuti bhatiri racho nopera mukatedza kuona mablankets chiregai ndimbodzima vakutokisana zvavo pachimereji chavo chenhema vaoma zvemujoni iwe dimtanta zvinhu zvemablankets dzine nyaya chiregai ndimbokata tozoonana kana ndapinda ndozodzoka ndapinda